Hello? Eh, muri sei bamnini? Kumbodai pamo apo. Ndine nyaya ndinayo saka ndoda kuti tizoonana time time kana mune nguva. Ya, ndiri kuenda pamo zve 30 minutes pane zvendinoda kumbogadzirisa but kuma 2 ndonga ndadzoka zva. Ah, alright tiri bho saka munongosvika padeni. Ndichamubata kana eh ndire ndiripo. Ya, iri bho. Alright tiri bho sha. Mai mwana ka chimbobika inzara. Wamaige munoshusha. Aiwa. No, ndishushika mai mwana. Aiwa. Inzwa ka saka alright ndobika here uripo sha. Adika. Ah, usadaro. Pari zvino aiwa. Saka alright ukadzi wako uzoshanda At least pano. ndichabika. Ah, at least ndichabika maybe zvoma 2. Ngobika ka 1 liter. Unoti apa ndafuna bamnini vacha vari kuda kuuya kuno kusaka so vanofanira kusvikawo kana chikafu chiripo. Baba munondovadira drink. Munhu manje akabva acharondirwa Serious, I'm really tired. Saka watia watobika. Ah, shaka. Zvekutobika ina ndisingatobuda ini. Maybe ah, maybe zvekuma 2 3 ikoko. Ah, I can't. Usadaro. Serious. Ah, pinde ah bamnini pinde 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 bamnini. Pinde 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 pinde. Ah bamnini bamnini. Tambire bamnini. Sisi. Tambire chitambire. Muri right here. Ndiri right zviri sei? Ya, beta beta kokusabika enda munhu hey. Ah, bamnini regedzai kukutarisirei kana drink. Ndambotovaudza kuti rekumwa. Ah, vabike, Ndakaneta. Ndakaneta bamnini hazvo kubika. Uite sei mwana mai? Hapana ambulance bvula sei mundaramo. Ndameri kwamuri sei mumasango. Ah, beta beta ngokudai yeni pane zvatambobva kuita pamo apo. Handiti. Oh, vakuru vakanzi chiko. Manje umana saka motaura mukatadza kuuya tozokundira ikoko. Zvachi zvana mastendi vanonetsa tungatiri havadi kuti mubude kudai dai. Wakomana ungatadza kuzana masitenderi mufana wangu. But anyway mufana wangu ndiri nyaya ndinayo ihombe. Eh, hayi ndiri nyaya ndinayo but sababu nini unako ndikupira uri mwana wamai vangu. Namai guru atisiwira. Nda. Ah, zviri kunetsa mwana mai. Ah, unokwanisa kuvabvunza mai guru because one pamubhedha vanorara kwafika skin tight. Tava sisina sisina bhuti. Saka hazvicha make sense kuti mukadzi wangu. But ini ndasvika ndakaroorwa. pakuwirirana vanhu munhu nda. Ekuwirirana obvious unokwanisa kusvika tichiwirirana kana kuti kungofarawo but nyaya hombe iri pausiku apa. Eh, saka unokwanisa kuvabvunzawo vambo vanokwanisa kuudzawo kuti ndiri wrong papi kana kuti zvinofamba sei. Kuti zi ndizvere zvekutora mukoma. Oh, bamnini munozati nyaya yakatanga patova nenguva. Munikoma venyaya vaisauya kumba. Vaiuya kana kuma 2 am vosvika vorara. Kana kuma 3 vosvika vorara. Vosvika vorara. Handiti. Saka ininiwo ndakasvika pakujairira kuti handina hangu chi handina wandinaye. Maona. Saka iko zvino ndakungoitawo zvezvekungoti hadi haapo. Ndakungodi hangu ndakungozvirarira. Iko zvino iye zvino iye akukomplaina manje. But ini patime yangu yandaikomplaina ini. Hello. Kuti Oh, oh, pari zvino ndibori busy. Anyway, taurai Saka naye, saka zvakaitika kunyaya izvi for a very long time. Saka inini ndaingonyarara zvangu ndandatojaira. Ndakatanga ndambonetsana naye but ndakasvika pakudi hangu pakunyarara. Saka iko zvino ndakungoita zvinoda moyo wangu. Iko zvino yaamhosva because ndini. But patime yake iye zvakanaka. Nani mozviona ndo zvaitika. Ndizvere zviri zvikutorwa. Ya, mwana maika handirambi because unoziva mhosva ino yapa munhu handiti Yeah. but inini unoziva ndinomwa ndichidhakwa handiti ndikabuda ndikaenda mashamwari angu ndokwanisa kundoita nguva kana kuti ndoranakidzwa ndinoziva ndodhakwa ndorarako handiti kana ndikauya futi mumba semukadzi wangu ndofanira kumufadza futi semukadzi wangu ndoziva kuti ndinenge Zvataurwa kuti manga musingachazvigoni. no mwana mai hongu because hachazvigoni because iye pamwe akudi haachada hake because ndorera kubvawo handiti but haisi pinyaya ka mwana mai anozvo But ivona manje izvezvi vakomplain hanzi imi maakuda ivo havachadi. Maybe chachi madzoro aakuitika. No, apa pana madzoro kana kuti tingati ichallenge iri kuitika but semukadzi mukadzi akaroorwa zvo remember iwowe ndiwo umwe wacho wakaenda nemari futi saka manje ukati amadzoro hazvibatsiri zvekuti orit orit saka yabaoda kuti ati mukadzi ndoti abuda aende Havafani kubuda vaende, havafani kubuda vaende. But imwimwi namaiguru ndauya pakuuya kuyananisa kuti muwirirane. Maiguru munofanira kuita zvinoda mukoma, mukoma munofanira kuita zvinoda maiguru. Kuti no chinzwa mwana wamai inini semukoma wako kutaura kwandinoita mukadzi ndewanga handiti ende mukadzi ndewedu tese neuri munin'ina wangu mukadzi haatitongi pamba pedu handiti mukadzi unofanira kutongwa nesu. Hongu iye ano marights ake ekundiudza semurume wake handiti, but haafani kufurikidza because wani ukaramba kutorara nepabonde zvoreva kuti hapana chi imba anozvona. Saka zvakafanira izvo mwana mai. That's why ndakudana panapa kuti pamwe ungakwanisa kugadzirisa nyaya iyi. Ya, nyaya ndokwanisa kugadzirisa kana imwimwi mukasiya hunhu hwenyu hwekurara kubhawa. Izvezvi amucharari kubhawa handiti? No, kumwa handiregi. Saka zvinozoitika mukumwa handizivi kuti ndinomwa ndeedzerwa kunguva yakadii ndiyana one. Kuyana wana kusurara ubhawa. Maona ipapo bamwe. Ukupaona handiti? Ya, ndikupaona. Inini handikwanisewo kumanikidzirwa But zvinhu because ini moyo wangu unenge wagara wakasvibawo kudhara. Panogadzirisika. Nendichida munhu handiti anondipa attention handiti. Inini kana ndatoya zvatopera panogadzirisika. Asi chionaika iye ari kutaura kuti haakwanise kuzviregera. Ona. Anodzoka mumba muno muna 1 kana na 2 Pandakanyenga am. munhu kana Ini pandakafuma ndendiri ndega. Ndakamuudza ndiromwa doro handiti. Akanda ndichimwa doro ndikamuroora ndichimwa doro handiti. Ndanzi ndiri kumwa doro. But hatina kubvumirana kuti haurari mumba. Saka pamuni muri kuiona nyaya yandiri kutaura handiti yekuti ivo vanoenda kunomwa vodzoka munomba na 1 kana 2 am handiti. Inini handina munhu anondipa attention. Saka muri kufunga kuti ndoita sei? Hongu ehe ndakanyengwa naye ndichizoti anomwa doro but hatina kubvumirana kuti munhu azorari mumba. Izvozvo hazviite. So that's why now ndakubhiyeka zvandiri kuita izvi. Ndinonga ndichigadzirisa maiguru. Tinonga teida kuziva pana zvinotaura mukoma nezvinhu zvemunotaura imimi then toona kuti tozvigadzirisa sei kana makupopota sematauriro emakuita aya No, mwana mai, zvandataura ndizvozvo. Handitomwi nemukadzi mumba mangu. Saka iwewe ka utori right namaiguru wako kana zvakadaro. Inoega ndambotsvaga one. Kana matoenda muende zvamuchose. No, mumba muno aiwa mukadzi anofanira kunditeerera inini. No, mwana mai ndambotsvaga one. Kana maenda muende zvamuchose. Mandishedzera muno. Ndiri kuvaona kamukoma wako. Uri kuvaona handiti. But yo zvinonetsa manje. Vozonditi inini ndini wrong. Kuti vanoda maningi doro kupfuura imimi hamene kuti manje zvakamira sei. Anti mazvionawoka, mazvionawoka. Kwete kuzofamba muchinditi mai Mike ndo vane problem. Mukoma venyu ndo vane problem. Aiwa, ndisisiri baba. Eh. Eh. Sanyepa. Handokudza live. Zveshuwa? Zveshuwa. Makutivanzira zvinhu zvenyu handiti? Aiwa, ndokuudza chokwadi, ndokuvanzira chinhu ndakambokuvanzira papi. Ndizvo sister. Tiblazera. Siko ida wangotarisa hanzvadzi yangu. Hapana ka. Hapana. Aiwa, ndikakuona ndakaona padhuze apa ka. Ah, tozongotarasisa pasina. Ah, totarasisa pasina. Ufambe boka. Handiti? Eh, ufambe boka. Ngatiende kwandiri kupinda. Vamarorowa kurowa chaiko chaiko hamuchambooneka pafoni kuda kufona munhu anokata Dai. Asi kudhara anga ari pacho. Eh? Samuziva chii yaenda kusheedzera apa ndeyekudai so pazvinhu zvenyu zviya ndava kuchaja zviya ndakuda kumbokuitira chi mafavors ndangozvitakura zvavo mahara munozvisiya imo hapana mari yemunobvisa kana. Sure. Eh. Yo, vaita basa. Thank you so much. Aiwa, kubva musi uye kusvika iko zvino ai pfungwa dzangu ndaichingozama kuti ndokuonai sei nezuva randakakufonera ireri ndaitoda kutozama kutobudisa nyaya yangu paya pafoni but iko zvino ndanda kunyara nyara seface to face but ndati haa ndozvibudisa chete. Eh. Unozvikwanisa here? Zvega zvega here izvi? Munoona basa redu ratakatanga iri, haa hapana zvatinokwanisa zvatinonzi izvo hatigoni. Ndozvigona, hapana kana zvinorema, ndozvikwanisa. Sure. Chandinongofara nacho ndechekuti kana tapindirana chete kuti tapindirana murudo, aiwa ndizvo ndozvinova zviripo chete chekutanga. Sami. Sa unoona maitiro awakuita ika kushanda kwedu kwakuzonetsa manje. Ndenda kumbotokumisa because mari handisi kuionaka, zvinhu hazvisi kusvika kumba. Ndinongomufesi izvo zvaari kundifonera izvozvi ukuchipinge kunovaziva vanhu vekuchipingeka chaizvo. Ari kundifonera zvinhu hazvisi kusvika, ini ndokupa zvinhu akatobhadhara nezuro akatondifonera ndakatomuvhara kuti zvinhu zviri kutoenda kumba. Eish, muna mandiomisera mhuri yangu yoita sei? Yekumisira mari yacho dziripi sha? Aiwa bosi, regai ndichiudza ya mutiri varume. Bo ndada kuswera kudai kupindira pindira zai ndaona kuti hakuna kundingasvika. Varume pachika hapana chavanditiudza. Inzwai, inzwai, inzwai. Ndiri muona. Eh, saka ha zvinhu zvako zvitori murodhi kasi zvitori murodhi zvinosvika zvinosvika atori murodhi driver wangu atori murodhi rumuona mfesi yekuchipinga ndaku dzakatobhadhara ndotomuvhara Ndokumana mabhemba aya. Eh, vanorova nemabhemba Asa regai ndikudze chokwadi aiwa regai ndikudze chokwadi. Regai ndikudze chokwadi. Munoona nyaya iripo pa. Eh. Ah, ndati ndikudze chokwadi because ah ndatoona kwayakaenda nyaya yacho pa. Vakomana vanobva ukoko ndovaziva. Vanouya vari group chaizo. toita zitaura chokwadi kuti mari yakaenda papi sha ndizive kuti zvinhu tozvifambisa sei Ah, zvandakazoita ndizvekuti ndinoona munhu Eh. ndakazongoti pamari yaya yatanga tavachaja zvimombe havachirege zvakuita sei kubvisa because ndakazongopindawo madhiri nawo asi vaona kuona kuti chibhora here icho chachiri chibhora kaicho chitsvarakadenga chisvusvura ndadya mbudzi chingwa saka ndaizodiniwo paya saka unoona zvandakuita manje tora mwedzi andikutambirisa unombotora mari iyayi yaona kuti yakwana kuitira kuti ndione zvinhu zvifambe mushe sha genga ko unochungamidza zvauchadi unochungamidza nekuti audi nemari yangu Apo urika sei? Ah, don't worry, ndokupa mari yako ndumhanya ndinopfesi wako. goda ndisina wanga watowapfuura Handina kuona mufesi wangu. Hausondiona? Ano ndiri kuuya. Time time ndokupa. but Usawara. ndikazokusvikira padheni ka Usawara ndogadzira madhiri mudhara. but ndikakusvikira padheni aizombodakazi Usawara wangu. urikuona uri kutiza une mari yangu adi mari yangu yagara zvauri kuitwa futi kunyepera kuratidza plan Ah, kwete, kwete, buda basa kwete, kwete, mari inzwai. ichaita Inzwai ka, inzwai. Zviri kuitika ndezvekuti mufesi yauya ndakaita basa everything. but genga Basa bho. munonyatsondiziva No, no, ndotoziziya basa bho. munyatsondiziva nekwandinobva ne Basa bho. Ndapedza kuita basa zvese. Ndikaendesa mainvoice ese. ko basa racho rikasabuda inini mari No, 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 aiwa, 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 aiwa. uda kudzishandisa Aiwa, aiwa, ndina anointing oil. Baba vari kuita mimashiripiti ndine oil, chigubhu chakadai cheoil. but ndiri kukusekerera yangu but mari yangu ikasazobuda Aiwa, ndine oil. Unyatsozona kushanda kwangu. Muri sei zvenyu? Ndiri right pfurisei kwasahwira. Tiri right zvedu. Handitika ndiwako kwazorora kudai. Ndakazorora zvangu wena. Handitika. Chandai kubatisa chiya chiya nezuro. Eh. Aiwa ndakabata dhiya. Wakabata? Ah, Bira ndikutaridze picture. Ha usati wambochiona. Serious? Bira Ah, ndikutaridze. ndiratidze shamwari. Aiwa iroro idhudhu. Ya. Aiwa zvakazoita. Zvakazoita. Aiwa zvakaita dhiya. Wakagona sha. Aiwa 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 pisa akanaka iyeye handikunyeperi. Ah, wakagona. Aiwa mukomana akanaka zvake. Akanaka. Phew. Akanakisa stereke apa wakagona. Wakagona chaizvo. Ah, wakagona. Ya. Saka sahwira ndandine kanyaya kadiki Dikiko. zvomuzichi ndandichida kuti umbondipawo kana space kashamwari unongoziva kumba kwangu iyoyo Ya. hakuzoiti manje Kuite sure. ehe saka ndida kuti umbondipawo kana maybe room pandienda kufonera ndichiti ndikuda kuona mufesi wobva Eh. tobva didi tabva Eh. tauya kunoku Ah, watononoka sha. Eh. Pesi iripo free. Ah, uri free sahwira. Ah, uri free sha. Asi tiri masinguka, tiri free pese zvaunenge wada sha uri free. Ai soon I'm joining. Ya. Aiwa soon ndenda Ya, wira, ndizvozvo sha. Taura hako. Eh. Ah, zvakaoma. Ah, zvakaoma sahwira. Right, muri boka zvokuitisha. Boka boka boka. Apo, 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 apo. Ah, gafa. Apo, Odi. Ah, Mike. Zise. Muri sei? Ah, bo zvokuti. Munombotenga tenga chingwa here? Tarimbo dada ambotsvaga zvokutsengera tsengera. Oh, unozvigona sei? Ah, pana. Ndo. Eh, ngo. Ndo mai Mike here? Exactly. Ah, thanks man, thanks man. Ndakasingazivi. Makati mai Mike. Ndisimbonyadiko. Tafanira No, kuzivai. ndipe mangu. Ah, ifriend yangu anonzi Gafa. Oh, ah, tofanira kuzivai. Handiti, thanks, ah, thanks. Tazosvika kumba. Andika. Sanyawara. Ah, don't worry. Andika. Wangu. Fire. Wechidaka. Mocha, Wakosha. mocha, mocha, mocha. Ola, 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 ola.